He just pretentially employed them because of their poverty. Opfekedzana uniform yenyika otaiwa maamasoja enyika ivo vari magadhi aMnangagwa. Saka we are going to rescue them. We are not going to kill them. We are not the enemies of our soldiers. We are not the enemies of the progress. We are not the enemies of everybody in Zimbabwe. But we are the enemy of Mnangagwa. Tichausangana ipapo tawina nyika yedu. Asi hatidi kuona majita eZANU-PF, hatidi kuona majita eTriple-C akapandukira Chamisa. We no more want them. We want new faces to contest presidentially. Chero vakaita 20 people will vote for their own. Kulen TV. Atibatike zvechobu. Kulen, kurisei. Oh, there's a message atoda kuti tisendere vanhu vasingazivi. Zimbabwe ndeyedu. Zimbabwe ndeye vanhu vose veZimbabwe. Saka kunyanya isu vegeneration yechiduku. Nekuti nyika iyi varipo vakaigwera vachiri kuma 16, 18 years. Vachigwera nyika yava kuma 15. Ndo Zimbabwe yacho yavakawana iyo ndo iripo pari zvino. Saka ndandoda kuti ndizivise vanhu vano disappointa kana kudifokasa vanhu nekuda kwezvatiri kunzwa kuti hey Chimama wazoti Geza watengwa. Isusu Geza is one of our soldiers. Kana soldiers rikafa muri muhondo hatiregi kuita hondo nokuti soja rafa muhondo. Ndo message ndoda kuudza vana veZimbabwe. Hatiregi kuenda mberi nehondo nokuda kuti soja redu rimwe rafa kana kuti rawa. Saka anenge wapiwa mota kana watengwa hazvikonesi nhengeri hondo kuti iende mberi. Handiti saka strategy iri kushandiswa naChimama strategy inoratidza kuti utori muCIO. Vanhu vari kubhadhagwa mari dzokukonesa vision yatinayo. Nyika itsva yatiri kuona yeZimbabwe inofanira kudzoka ichidzokera isu vana veZimbabwe vatsva. Zimbabwe yavo yavakatiunzira hatitoidi. Takatoiona yakararama for 45 years. Inofanira kutovigwa iko zvino. Haifaniri kupfuura 45 years Zimbabwe ichirarama. Tiri kuda nyika itsva inotova itsva pane zvose. Saka vanhu ngavarege kutida kuti vafungidze kuti isusu Geza ndiye Jesu. Geza is one of our soldier, one of our icon. But Geza utori muduku pana Nyati. Nyati wakatengwa anga achitungamira bhesi repaChimoyo. Ndiye akaurayisa vanhu vapaChimoyo, but zvakamisa hondo here izvozvo. Saka ndoda kupa message kune vose vanofungidzira kuti vanhu vakabatira pana Geza. Geza is our leader and our icon. But if our leader atsauka kana hana kusauka kana inhema dziri kushandisiwa, we don't care about it. Our focus is not Geza. Our focus is a new country yatiri kuda isu. Hatisi kuda Geza. Geza is helping us to fight kuti tiwane a new country. Saka Chimama ngaamwe mvura azorore zvaanofungidzira kuti ungakonesa achidla mari yemisodzi yevanhu. Taramba izvo. Taramba. Mofanira kuziva kuti Zimbabwe yakafanana nomukadzi ane nhumbu ari kutozvara izvi. Saka haukonesi kuzvara mukadzi. Never. Nditi mukadzi unozvara tiri kureva kuti masoja matsva ari kutouya. Nyika itsva iri kutouya. Hakuna nyika itsva inouya isina masoja, hakuna. Saka vanhu vasafungidza kuti zvinhu zvino zvokutamba zvokuti masoja matsva ari kutouya. Vanhu veZimbabwe tiri kusanganiswa nenhamo. Ngatisanganei tose tiite chinhu chimwe. Masoja matsva ari kuzovapo ndimi vanhu veZimbabwe. Ndakagara ndazvitaura ndikati we are now still busy kutendera nyika yese nokuzama kutendeusa mwoyo yevamwe vanhu.
muchitoona takadai takanyarara kudai. Saka imiwo kwamuri tendebusai vanhu vose mutaure kuti ZANU-PF neZimbabwe must die now after 45 years. Haifaniri kupfuura 45 years, never. In our life, never. Kana zvakadaro tingagona kutoshandisa kana neuroyi chaiwo hunotopinda. Kana zvakadaro chaizvo tingagona kushandisa hondo iyai yeusiku. Vanonetsa vese parizvo ndichambocheka kuti uri kunetsa, ari kumbonetsa ndiani uri kukonesa. Saka Chimama, you must be careful, my sister. Tambira kure sadza rinopisa, sabata porridge resadza tichibika sadza. Uchida kukonesa kuti sadza ribvi, utambire kure, tambira kure. So ungutamba noupenyu hwavanhu. You are playing cards on our life. Baba Geza havana kubvira vapuwa mota. Baba Geza munhu unotova neshungu yekuti nyika yanake. Asi kana vazopuwa mota, isusu hatingashamisiki nazvo nokuti hasiwo kutanga Nyati wakauya akapuwa mari. Asi hazvikonesi futi movement kuti inde mberi. Vana veZimbabwe, we are very busy. Vamwe vanoti munongokura. Iwe batsiridza kana uchiona kuti vanhu vanongokura. We are busy. Iwewe iwa busy. Mumwe nemumwe paari ngapindwe nemweya wokutora nyika. Tiri busy. Iwewe iwa busy. Usafunga kuti pamwe TV vanenge wangotarisa ugera rumba mako kuti ngaifambe tione. Zvakudai ngazvidai. Geza wacho adini? Ko wadi kutowokera ngwakawokera bhora. Iyi nyika upenyu hwavanhu vatiri newe unofanira kutopinda muhondo. Munhu wese unofanira kupinda nemweya wehondo. Hondo tiri kuda kukonesa chimwe nechimwe chiri kuda kuramba chienda mberi nokuluta mukati menyika yedu yakanaka kudaro. Nyika yedu is a beautiful country. Inyika ine zvinhu zvose. Musanyeperwa chinyika yapedzwa zvinhu zvakazara. Gold rakazara, diamond rakazara. Asi kuti propaganda dzekuye zvinhu zvapera zvadini yei kungonetesa vanhu so. Ngatibvisei chihurumende chiripo ichi. Muone kuti chii chinoitika. Nyika inongodzokera painga iripo payo. Saka Chimama mungwarire. Mukadzi wemungwarire. She's coming the other way. Achinda kune kunhu kwakasiyana-siyana mumapodcast akasiyana-siyana. Achizama kuti unotozoona kuti chiri kurwirwa. Unenge akatumwa kuzowisa utungamiri. Wakatumwa kuzowisa vatungamiri. Vamwe unogona kutonga achitoshandisa even nemuviri wake kuti zvitoita. Saka inini ndiri kupa yambiro kumunhu wese kuti hondo civil war ichaitika. Imwe ichapedzisa ichiitika neusiku vanhu vachimuka vakafa nokuti zviri kuitika pakapa. We want a new country. Rangarirai kuti varungu vakatorerwa nyika yavaivumba for 80 years vachivumba kusvika payakasvika. Zvino ava for 45 years ndedzekutoiuraya. Ende taverenga dzimwe 10 years kana 5 years inenge isichava nyika. Riri purazi rakatobudiwa nemurungu. Kana uri mwena toti mwena wakatotiziwa usina chaunacho. Saka imessage yandiri kuisa kuti Geza tichinaye kana achinge abuda zvichangoonekwa zvomborenetsa here. Hatiudziwi naChimama asiye mutauriri werevolution iri kuitika iko zvino. Chimama takabvira kumuona kare kuti it's a sellout. Ende masellout munoziva maswero achaita. This time if chitima chichiuya ukamira mukati murodhi yechitima kana ukamira munjanji uzive kuti chitima chisizomira. Chitima chinokutsika. Saka Chimama ibva munzira yechitima, ibva munjanji iwe. Unokuvara. Because we are busy watching. For now, vana veZimbabwe, iwe nomwe kwauri, move everywhere kuarea kwako kwauri. Toda kuziva ma-enemies revolution kana kuti ma-enemies new country kuti mangani ma-enemies toda kumaziva. Saka we are moving tichitoziva kuti nikina. Tikangoziva vavengi vangani vose muZimbabwe, toziva kuti togadzira masoja mangani anokurira vavengi vavo. Murangarire kuti kuarmy yedu tine vamwe vatichaita sei? Tine vamwe vaticha rescue. We want to rescue our young brothers and sisters who have been hijacked by Mnangagwa because of their poverty.
He just potentially employed them because of their poverty. Opfekedza uniform yenyika otaiwa maamasoja enyika ivo vari magadhi aMnangagwa. Saka we are going to rescue them. We are not going to kill them. We are not the enemies of our soldiers. We are not the enemies of the progress. We are not the enemies of everybody in Zimbabwe. But we are the enemy of Mnangagwa. Mnangagwa is the father of many children that we don't know. Some are saying even Jacob Mafume is Mnangagwa's son. We cannot deny it because they are similar. So it is guilty to be similar, to be similar to those who are enemies of Zimbabwe. So we are investigating it. But sometimes those people in the government that we are getting in now, we are not going to accept anybody who is similar to Mnangagwa, because Mnangagwa is a terrorist. He has got a lot of babies, more than 60 babies in Zimbabwe. So some of the babies, he never allowed them to be named in his totem. They are being called or known by their mother's totem, you see. So it is guilt now in our movement. We see you are similar to Mnangagwa. We are going to put you on a side. We are not going to work with you. That's why Chamisa has failed. Chamisa tried to do, but he was with those Jacob Mafumes and others. They were together with them mhando dzanga dzine zhara kana nzara kana zizhara rekutungamiri. Vanhu vose vakatora vanhu vakakoneka mwana Tsvangirai chaiye, asi wakafunga kuti pamwe vachatendeuka. You know, vanhu vakaita sei havatendeuki. The Zimbabwe that we are going to get as a new country, we no more want those old horses, whether you are in Triple C, whether those people who are well known in the politics of Zimbabwe because of your sellout. You are not going to join us, especially in the leadership. We are going not to allow you, because we know your job you are going to do. You are being paid at night. In the daytime, you seem like you're opposite. You're like an opponent. But the night time, we know everything. So you ruined the lives of Zimbabwe. So this government is an offense. It's a guilt. It's guilt of offense, or I don't know how to call it, but it is an enemy of Zimbabweans. Look, all the Zimbabweans are going outside of the country because of this snake. So guys, you must wake up. You must be checked up. You must be ready for war. You must be ready for war. We are going to form our own policemen, our own soldiers who are going to arrest the Zimbabwean policemen, the Zimbabwean soldiers who are being used for corrupt activity, for prevention of Mnangagwa. We are going to deal out with it. So you must know that chitima chiri kubuya chinopuza, hachimiri chinopuza. Vari kumira munzira tiri kuonai. Muri kuita zvaitwa nana Biti zviya, muri kuita zvakaitwa zviya zvinana Sengezo. We are not going to entertain we are going to kill those things. You see it maybe at your families, when you are with your families. But for the country's sake, we need Zimbabweans who are capable to lead this country, to carry on with our nation. So guys, we are reminding you that we are still behind everybody of Zimbabwe, every man of Zimbabwe. We are behind you. So you must be checked up, you must be working or taking it as a reality that the country is coming. Do something for your country, do something. You must cope
Kopai mazulu hana akangotaura chinhu chakati vodotsigirana vose ndo mahwenero anoita kwazulu natal akupindi tarisai kwakune ANC pakangoita mukuru wavo angobata angoradza Rashad akadai vakabva vachinja vose vakaenda kuma-MK. Saka ndo zvinodawo pavana veZimbabwe tofana kubatanidzwa nenhamo iyi. Nhamo ndiye mutupo wedu watakapiwa naMnangagwa. Saka nhamo iyi yatakapiwa ngaitibatanidzwe. Handiti isi tinonzi tiri povu. And you know what POV means? It means people of voiceless opinion. Saka muri vanhu vanenge vachinzi aiwa mavoice enyanzviki. Saka we will fight for the voices that cannot be heard. We will make it be heard. The voice must be heard by everybody. We must speak for the voiceless. We must be the voice of the voiceless. We thank you. Tinofara kuna na Nyatsimba, kuna na variko vakawanda vana baba Galitos, vana baba Spirit, ma TikTokers, kune vamwe vari kuZimbabwe vakawanda, we cannot mention them all. Vari kuita fight. So we are happy. Fight on your own way. Fight on your own way. We will meet. Tichausangana ipapo tawina nyika yedu. Asi hatidi kuona majita eZANU-PF, hatidi kuona majita eTriple-C akapandukira Chamisa. We no more want them. We want new faces to contest presidentially. Chero vakaita 20 people will vote for their own president that we want. The ones who will speak for the people, or who will steal the hearts of the people of Zimbabwe, is the one who's going to take that chance. For now, everybody has got a president of the organization that he is now. He is fighting there. He's a base commander on what he is fighting from. So fight. No one will come and destroy your organization, whether muri vatatu, whether muri 5, muri kurwa muri kwamuri koko, hakuna unotenderwa kuuya kuti putsai iko kumutevereni. Imi tendai mushirwa kuti nyika ibuye. Zvokuzoti kunoenda ani kana kunodii kumberi paUpresident, ivava vanhu ivava vari kurwa ivava nevamwe vari mukati, tenda vasiri vana vachimhamba. They are going to contest vari kuma 20, 30, 40, whatever. Yeah, those are too good. And we will need more opposition parties, one ruling party. We need even 100 opposition parties, not a problem, because ndokuti nyika inakika. Pashirwiwa mwachiti kwakata madai padai, those are too good izvozvo. Hatidi zve one party state. Saka fight uri pauri wewe uchaita opposition kana uchaita ruling whatever. But what we are going to promise you guys, kana takushedzai kuti chiuya tiungane ko zvinezvi takuita zvefuti. Touya tobatana toita zvefuti. Musasvika musadzokera mashure. Nekuti pari zvino ngatimbotsvakai kuti muvengi wedu chaichai kwese kumamisha mese mutauni ndiani. Kana tazomuwana muvengi wedu uyu mutauni mumamisha kwese kutauni. For now we know that the young soldiers, the young policemen are being used. Those are our first enemies. Not Mnangagwa is powerless. But for now we are busy looking also kuti ndivanani vanhu vanoshanda kusasi koko. Vanhu ivava vanoshanda kusasi vachikanda muma-acid. We want to know all of them. And we will need to know every soldier wherever kwauri. Ndi muchatipa nhamba yemasoja atinawo. Nema-phone number avo, we are going to follow them and tell them straight, guys. Kana takukanda nuclear, kana takukanda mapfuti uku. Guys, come to the side of the people. Move support Mnangagwa. We will do it. For now, you will see what is going to happen. The people of Zimbabwe are gathering little by little. Tataka paradzaniswa naMnangagwa achita zvanoda iye nana mugabe wake kuti musabatana. Saka isusu ngatibatanei, tapedza kubatana uchavuya hake oda kuti achiparadzanise zvose zvisingachawindi. Iko zvezvi ngatibatanei, ngatiite chimwe nechimwe shuta tibatane. Kubatana kwatinoita zviri kuenda pasi pepati imwe nekuti hatizivi kuti mutengesi ndiani. Vanenge vachita vana Saruwaka vachita vakadai neku Galitos achita akadai neku baba
chinogure vachita vakadai nekuku. Tenda chita zvinhu zvimwe chete tose. Saka ndofara zvikuru tichita tose pamwe chete, ngatiitei vana veZimbabwe.